Michaelmagz finally bought himself a new car, Vida. Guys, zvinhu zvacho zvakarongeka, asi nyaya iripo ndeyekuti tatakangomirira ka BM iya yakapromiswa ye-birthday from Samanyanga Records. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. So he bought himself a new car and he celebrated the milestone on social media. Vamwe vabva vangoti aiwawo zvine basa rechimota chako ichocho uchachishayira maparts. Unoziva kuti heti yacho yakambova pakudii. Iye holyten hana problem nemukomana, hapana paunonzwa achimbotaura zvakaipa naye, asi mafans aholyten nevamwe vakadaro ndo vane beef nemukomana. He can still afford to buy maparts kuimpota since he's an artist. And makazoona here guys, satapedza ka video redu konziyo iya hondo mufungwa makaiterera here, yaratidza kuti he has a lot of people following him. Yabva yangoita maviews makuru in no time. Saka makorokoto kuna Magz, instead of waiting kuti Samanyanga akutengere mota, you did very well. Vamwe ndo vari kuti aiwa mota iyi yakatoimportwa kare from pension yaakawana kusamanyanga, yange yakangomirirwa kuti isvike. So whichever way chasara chakakosha ndechekuti Magz akudhiraivha nguva yese mukomana kwaaifamba neiko.